Saka imweni unotokona kutoenda Mwari zvamunanzi dabe. Chifuka dama kaenda masvingo ndaizviita sei. Zvekuti ndaizviita sei. Oh, kumasvingo kukunyanwa kuya kwamazuva ose. Kunouya koinde baba vasingamva uende ambia vasingamva uende. Ndauya after mazuva matatu. Anoti kuya every day. Murye mubude seku. Ine mabhanana yamuko yogati makarya. Yogati moisipere. Yemuchigaba. Yakata semukaka. Reza. Oda kuenda musore. Ndebvudzipe. Mugone rekushefa. Sama ushefiwa nawo. Vangotanzi mukodiwa Reza. Oh. Saka tichaguya neReza yacho nemangwana. Motanzi vanouya nayo Reza. Ko zvimwe zvazvodiwa. Wangoti Reza. Chirega kuramba muchitaura mushonga wangabuda mugomba. Asi izvo zvinadzokedzana wani fesi yese haichina kuzvimba mwamashatirwa. Chirega itimani ndida kundosangana nasabhuku natuwo kuno. Vanoda mari yavo iya hatindovapa. Zvisazoita vamuromo. Kwamenemi azanzi kudiko. Manzi mamukudi. Mukuda mapura zvese kuri. Kubuda. Vari kuteerera zvavari kuudzwa zvedhokita nanachiremba hamusi kuteerera. Hamusi kurya. Mamborya remabhanana. Marya papi? Oh. Ndimandorasha. Poloni yakazopera here. Unoshisha manje. Unokugwisa mudhumbu ikaramba Alright, doctor vauya nhasi. Hanzi kudii? Hanzi gomba riri nani? Apa madirwa nananesi ndo vakuitira mushonga nhasi. Unoisa. Vasiya vachiita jira horo nhasi rimwe divi. Kufamba. Munobuda mukaramba muchitevedzera. Saka mapiritsi ndo vanhu vachikupai kuti chimwai oyi. Ndo vanotozokupai. Chigubhu chenyu chotopera kachemushonga icho. Chigubhu icho chino chine mushonga here chine chiri pasi chikachimvura yekumwa. Chikuru icho. Hode yekumwa. Mupora. Yachinguva yachikutarisai kuti muripo here koisamba here mumbubi. Hanzi dei? Chii? Ndezvei? Ndezveforya? Ndei? Saka mukusvutirepi mazuva ano? Saka makatomboserega forya kamazuva ano? Ndokuti mukasire kupora. Havadzitenderi. Havadishi. Ndokuti mukasire kupora. Unotenderwa kusvuta. Makazoudzwa kuti havadi. Makaudzwa kuti havadi.
Usasuta. Sikubona nakusini. Bonke bakamona. Akana nasinokuna. Bayithathulamona. Uya dokotela. Ukubona umuntu sinikuye kwefriend ukuthi nesengathi ufuba. Amawundi amaphansi. Futhi ana. Rete vita kwezu amala. Abama kwamashinga. Ndiyona ndinabuda. Babuda. Maita Sekuru. Dobo. Kama mshtuwenze kumashinga. Kwa wadi kuzema. Adi wewe tunapisa na sisi. Kana washauri kupapa. Ya Watokwa nani? Kunoona. Watokwa na mwana wao. Daranga kula ndela ngo. Ko ave papa. Papa tukulinde upako. Wanzi ndamumba. Anzi wadi. Sugar. Odi soni. Anzi gaende mbili. Saka mimi unotofana kutenda mali zvamunanzi dabe. Chifuka dama kaenda vashigwa. Daizvita sei. Zvokwa daizvita sei. Oh. Umashinga kukunde mwakuya kumazose. Hakuna. Kuna yako inde bababa mazikamva wonke ambe mazikamva wonke. Ndawo ya after mazuva matatu. Anoti kuya every day. Murye mubude siku. Saka ikuyenza. Yini mabhanana yamuko yogurt makariyera. Yogurt moizivere. Emuchigaba. Yakata semukaka. Nasisikazimuti mari. Mangwana ndopandowedzera zve. Mangwana toine chimwe chingwa chakanaka neyogurt. Reza. Toda kuvera musoro. Ndebvu dzibve. Mugone rekushefa. Saka usheviwa nawo. Vangotanzi mukoti wareza. Saka tichaguya nereza yacho nemangwana. Motanzi vanouya nayo reza. Ko zvimwe zvazvodiwa. Wangoti reza. Chirega kuramba muchitaura mushonga wangu wabuda mugomba. Asi izvo zvinadzokedzana wani fesi yese hachina kuzvimba makashatirwa. Chirega chimani ndikakundosangana nasabhuku natuwo kuno. Vanoda mari yavo iya tindovapa.